Amen, church. Marikufara, amen. Tinotenda Mwari zvikuru tigare pasi mazvita ini. Regai titende Mwari nekuda kwenyasha dzorwendo tasvitswa pano nenyasha dzawo. Zvakanaka tiremekedze mufundisi baba naamai vedu zvakasarudzika in a special way. Reverend Chivaviro namai muzita Jesu. Amen. Varanda vaMwari vese vari pakati pedu, may God bless you so much. Mwari vakuitire nyasha zvikuru. Chakao ndishumire evhangeri yaMwari kubva kubhuku yaJohn chapter 4. John chapter 4. John chapter 4 from verse 7. Chada kuparidza maringe theme scripture inoti worshiping God in spirit and truth. Kunamata Mwari mumweya nemuzvokwadi. Ndofunga we all know that Mwari mweya uye vanomunamata vanomata mumweya. Kwete mumweya bedzi, but in spirit and truth. John chapter 4 from verse 7. When a Samaritan woman came to draw water, Jesus said to her, "Will you give me a drink?" For his disciples were going into the town to buy bread. The Samaritan woman said to him, "You are a Jew and I am a Samaritan woman. How can you ask me for a drink?" For the Jews do not associate with the Samaritans. Jesus answered her, "If you knew the gift of God, and who it is that asks you for a drink, you would have asked him and he would have given you the living waters." Said the woman said, "You have nothing to draw water with and the well is deep. Where can you get the living water? Are you greater than our father Jacob, who gave us the well and drank from it himself, as did also his sons and his livestock?" Jesus answered, "Everyone who drinks this water will be thirsty again. But whoever drinks the water I will give him will never be thirsty. Indeed, the water I give to them will become in them a spring of living water, welling up to eternal life." The woman said to him, "Say, give me this water, so I cannot go thirsty and have to keep coming to draw water from this." He told her, "Go call your husband and come back." "I have no husband," she replied. Jesus said to her, "You are right when you say you have no husband. The fact is, you have had 5 husbands, and the one you have now is not your husband. What you have just said is quite true." Regarding a matter. Father, we thank you for such a time. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Panopaita hurukuro. Jesu ari patsime ndomukanya inozikanwa kwazvo nomukataura nomukadzi weSamaria. So Jesu anopretenda sekunge ane need ndokusvika achikumbira mvura. So paari kukumbira mvura kumukadzi unoramba. Chapa mukadzi ukuramba zvino kuti unonyima, asi kuti wakaberekwa mutsika inonyima vamwe, nokuti ari kuti maSamaria nemaJudha chikidzana, it was a tradition, it was a custom. Mukadzi unodawo Mwari, paatotaura naJesu kaenda fedza nenyaya tanzwa achiti aiwa Mesaya akauya achatiudza chokwadi. Mesaya akauya achatiudza chokwadi. Kuna kuti Mesaya vanomuda ende vakamumirira ende chokwadi vanochida. But in the presence of truth, nokuti Jesus is the truth. In the presence ya Mesaya wacho, anoramba achikuda pache nokuti takamirira Mesaya achauya achatiudza chokwadi. Ndo Jesu paanotaura pana John 4:24 kuti aiwa vanorambata Mwari vafanira kumunamata mumweya nemuzvokwadi. Zvokwadi ndi Jesu. Munhu wasangana nezvokwadi but achikuda imwe. Saka anoti aiwa Mesaya akauya achatiudza chokwadi. Kurati munhu ari kumirira zvinhu zvakauya zviripo but anoramba achimirira. Why? Nokuti ari kuleka the spirit, a discerning spirit, mweya wokunzvera wokuziva kuti ari in the presence of the truth. So kana achinamatwa mumweya, reka tsanangura zvinhu izvi. Mweya yakawanda, kune mweya mizhinji.
kune mweya yetsvina namweya mutsvene. So kana richiti anonamatwa mumweya, statement iroro harina kuti kwane zvakanaka nokuti kune mweya mizhinji. So kuti anonamatwa mumweya wezvokwadi. Saka razoti anonamatwa mumweya nemuzvokwadi, the spirit of truth. Kune mweya usiri mweya waMwari, but uri mweya wezvinamato. Vanhu vabuda muEgypt, Aaron asara nevanhu vose aenda kunotsvaka Mwari mugomo. Vanhu vakava impatient, ndokubva Aaron avagadzirira Mwari, ndokubva vatanga kunamata chimhuru chakagadzirwa nemunhu vachiti ndiye Mwari. Kuna kuti vanhu ava vane mweya wezvinamato, vanoda kunamata zvekuti vakanonokerwa vanogona kufanira kunamata emergency god achangogadzirwa nyowani. Tingangogadzira Mwari wedu nokuti vanhu vane mweya wokuda kunamata, mweya wezvinamato uri muvanhu. Ndakanzwa umwe achiti anhinga hanamate but zvake zvinofamba. Ndikati statement iyo iri wrong, hakuna asinganamata asi chinonamatwa nemanamatiro anosiyana. Nokuti kune manamatiro asine kunamata Mwari chaiye, uri kunamata futi. So mukadzi uyu mweya wekunamata uri maari nokuti anoramba aine ukama naJacob, ende Mwari ndi Mwari waAbrahama, waIsaki naJacob. Anototi kuna Jesu, uri mukuru here kuna baba vedu Jacob. Kureva kuti mukadzi uyu ane mweya uri maari wekwaJacob, wekwamadzibaba avo. Unotomutadzisa kuziva the presence yaasanga nayo kuti ndina Mwari. Ari wekwaJacob, but in the presence of Jesus, she is not aware kuti ndi Jesu. Iye Mwari ari Mwari waJacob, but vana vaJacob vakasangana naMwari vakazive Mwari, but vari vana vekwaJacob. Zvakati kune mweya wezvinamato wekuti munhu anogona kutouya kuchechi akanamata nemweya usiriwo achida Mwari chaiye, but unogona kubatwa nemweya usiwo. So kuti uzive kuti mweya wandinawo ndiwo, unofanira kuva neguideline of the truth which is the word of God. Saka maona kuti kunzoo kukwana nekunamata kwekungoti satidi Bible asitiri wemweya. Mweya usikane futi the truth. Gogoita vanoti zvemweya hatiite but shoko tinaro. Mweya wekuti they want the truth but they hate the spirit. Saka hangunamatwa mumweya iwa mumweya nemuzvokwadi. So you need the spirit and the truth. Kureva kuti mweya wacho kana uri wechokwadi wakubata, haupikisani nechokwadi cheshoko raMwari. Kana chiri chokwadi, kana ukanzi wane revelation yakadii, it must not go against the scriptures. Revelation kuvandudzwa kana kuti kuzarurwa kwezvinhu zvakanyorwa mushoko raMwari. Hakuna revelation iri anti-scripture. Kuti aya Mwari vazitaura neni kuti tiite izvi, but ukazvizvera mushoko hazvidiwina Mwari kuti but chizaruko. Revelation iri dynamic, inoramba ichiprogressa ichiuya Mwari vachipa vanhu zvizaruko. But hakuna revelation iri against the word. Nokuti anonamatwa mumweya nemuzvokwadi. So the two you cannot separate. Inenge head and tail pacoin. You cannot separate. Kureva kuti Mwari ikangova nehead isina the tail part ifake. Ikava the tail part isina the head ifake man. Saka kuti ive original, both sides must target the truth. So pano paita mukadzi anongomirirawo chechi nokuti Jesu ndiye murume wechechi. Saka Jesu asangana nechechi isina the spirit of God and the spirit of revelation, mweya wechizaruko wekuti ndiri mupresence yake. Saka Jesu ndokubva akumbira, kukumbira kwaari kuita zvino kuti ari kuda mvura. Nokuti iye akazopedzisira akuadvertisa yake yaainayo. Zvikanzi dai waiziva ari kukumbira, iwe ndiwo waikumbira kuno, kunotanga kusangana vane mvura vese. Saka anokuitira sekunge ane nyota, but achida kuti ape vanhuwo mvura. Saka vanhu ndo vane nyota but vanoita sekunge vane mvura. Ari kukumbirwa anofundzira kuti ane mvura. Gamba yaainayo haisiriyo. Ane mvura kwayo ndiye ari tokumbira munhu asina mvura. Saka ipapapa asina ane mvura yemanga-manga ndiye ari toshaina mvura. Akutara mitemo yemuchechi pano kuti isu tiri vana vekwaJakobo, tsime rakacherwa nababa vedu. Saka imi muri mukuru here kuna Jakobo. In other words, mukadzi ane mweya wokuremekedza madzibaba ake, zvekuti at the end even Mwari vakatoapira anoramba achida kudzivisawo Mwari pamusoro pemadzibaba ake.
But the real order ndekuti madzibaba atizivise Mwari. But nevanhu vakuda kutoziva. We are living in a time, sorry to say this, we are living in dangerous times yekuti munhu akamira achipupura kuti akasangana nesha dzaMwari, Mwari vakatitira zvakanaka, zvinoita sekuti hazvina impact. Kusvika munhu ati pandakasangana nemunhu waMwari. Why? We want to introduce the man of God more than the God of the man. Ukani testimony yekungoti Jesu akandibvira, Jesu akandidii, zvinoita sekuti usati wakupupura. Kusvika wati pandakasangana naBaba. Yes. We are now introducing the fathers to God. That my fathers I introduce a church to God. The church in the after zone, I want to find out Baba Jacob. I don't know Jacob or man. But if I didn't the people can also get an Mwari, it's not the Jacob Mudiki. Said I am for the Murimukuria, you never mind Jacob. Could I put it in the spirit of traditions? We are manivira takwitira mbura kusindaka zvitara zvinhu zvine constitution yepatinobva. Masamaria nemaJudha. Naturally mukadzi uyu ari kuona Jesu ari muJudha. Ini chandinoziva Jesu watiri kuparidza izvezvi haasi muJudha. Akaberekwa kuvaJudha nokuti munhu atora rudzi kuna amai nai anotora rudzi kuna baba vake. Saka Jesu haasi mwana waJoseph. Saka Jesu is not a Jew by the revelation of the Spirit. Saka tinamatwa mweya nemuzvandutarazve mweya kwete zvakanyorwa. Mweya wakafembera ndiwo kutodudzira kuti aiwa anga asiri muJudha akaberekwa kuvaJudha. Ukasuka nemuri muoko mukaenda kuAustralia mukabereka mwana wenyu anoramba ari senior. Haiti kuAustralia zviti matransfer. Saka Jesu haasi mwana waJoseph. Ende rudzi rwaJesu harusi rudzi rwaJoseph. Mwana waMwari. Saka uyu ari kuona the natural achitadza kuona the spiritual. Ukasanamata uri mumweya uchiona panyama unonyima Mwari waunotonamata wacho. Especially Mwari wacho akauya ari mumunhu. Ashandike naye. Takamirira Messiah. Mweya wokumirira uripo. But kumirira chinhu chausingazivi kuri dangerous. That's why you must worship in spirit and in truth. Kurati pamuri kunamata kutsvagai zvokwadi nokuti muchashingirira zvinhu zvisiri izvo ende muchiita nemwoyo wese. Kunyima kwaanoita zvinofadza chechi yaanopinda maSamaria nemaJudha adyidzane. But zvinoita kuti apesane naMwari wacho waakamirira. But achigonera chechi yekwake but naMwari vachitopesana. Nokuti waanonyima pano mvura ndiye mwanakomana waMwari and ndiye wawakamirira. But achiisa constitution yekwawo kuti aiwa maSamaria nemaJudha adyidzane. Kureva kuti Yeshua vakatomirirawo Jesu. But the revelation of spirit, mweya wechizaruko haupo. Saka havana the truth, havazive chavakamirira, but vanokumirira zvakadaro. Iwo mweya wokusaziva hautadzise vanhu kuenda kuchechi kana kunamata chavasingazivi. Vanodaro vanhu. Exodus 16 verse 14. Mwari paakapa vanhu chingwa, vanhu havana kuchipa zita rekuti chingwa. Mose ndiye akatizodza vanhu kuti ndo chingwa chakapiwa naMwari. Ivo vakachiti mana. Mana zvinoreva kuti what is this? Mubvunzo kuti ichi chii? Ini ndaitarisa kuti kana munhu usingazive chinhu hauchidyi. But vakadyirei mana nokuti mana zvinoreva kuti ichi chii? Imagine mwana achikubvunza tiri kudyei woti tiri kudya ichi chii? Iko kusaziva kuti chii? Vanhu vakaita breakfast nezvavasingazivi. I'm sure ukapiwa chikafu chausinganzwisise unotanga watobvunza zvakabikwa nei, zvakabva kupi? Unoda kuziva usati wadya. But vanhu vakadya mana. That's why Jesu achiti vakadya mana vakafa. Kusaziva kunouraya. Ignorance is dangerous. Okay, I love examples. Ukasvika pamba so, let's say washanya wauya kuZimbabwe kumusha kwenyu, wodzoka kuti tafara mauya but pano takarasa mombe nezuro tiperekedzei kutsvaga mombe. Usati waenda kunotsvaga une shungu, unofanira kubvunza kuti mombe yacho ndeyerudzii, ruvara, ine nyanga here, ihono, ihadzi here. Knowledge inodiwa kuitira kuti uregere kuuya nemombe isiriyo. Why? Nokuti ukasaiziva yakarasika, unosangana neimwewo yakarasikawo nevamwe kunomwe musha. Ukati namombe yevaridzi, ipapo une shungu dzakanaka, wopinda mutheft zvakanaka, wonotora mombe yevanhu.
woya naye mudakare kwenyu shida kana iri hadzo kuti tokuonekwa chitokamba mukaka wombevaridzi shungu dzinokusungisa nekukuurayisa. Zvikuru sei kana usingazivi kuti chinonzi mombe chii yatsotsana kuno nokuti unodzoka nenyati zvakafanana. I always tell this my young brothers, vakomana vasati varoora, kana wada kuroora bvunza vakaroora kuti chinonzi mukadzi chii, nokuti vakadzi vakawanda. Saka zvino Bhaibheri chiti mukadzi akanaka anobva kunani? Kunati kuna umwe asingabve ikoko ende avasingaiti. Ndozvazvorevaka. Kana ndichiti mukadzi akanaka anobva kuna Mwari, kune taipi yevakadzi vasingabve ikoko ende vasingaiti. Mukadzi munhu anoita sei? Nekuti uchanotora umwe kuti wega wataura kuti inyati iri kutunga musha wese. Makuhwa chete unotora imbonyati yandakatora. Inenge mombe bati yatunga musha wese. So mukadzi uyu haasi kuziva kuti ari kutaura nani. But mweya wekunama akasvika paakashaina nechechi yekwake. Zvikanzi isu tinondopindira pagomo manje. Epagomo ndoipahigh level. Malevels aya. Tiendo hai hadzakona dzepasi. Topindira pari pamusoro chama chama. Jesu akati yaunopinda na problem nayo. Ina ndamika kuti unopinda ipi? Ndinoda kungoziva the truth timbovhetana panapa. Pavarume haufa. Maburuka emugomo imomo. Pavarume tozonoti muri palevel. Nokuti munotipinda pamusoro kapo. Tombonoti madzika mugomo pavarume makamira sei. Donga neye mwe akatanga kuti muomariso. Zvinanzaiwa handina. Because a prophecy akawana Jesu noida is one of the excellent prophecies. Chiri easy kuprofita munhu asina murume kuti hauna murume zviri easy. But kuprofita ane murume kuti ichokwadi watauna nokuti pana ariko. Makaita prophecy. Mukadzi atone murume wasiya kumba. Saka pamberi paJesu ndobva ati handina. Going for the husband zikanzi handina. Saka Jesu ndochokwadi chawataura. Uya chinonzi chokwadi ka. Kuudzwa zvinhu zvauinazvo kunzi hauna. Osati kada kuudzana chokwadi munomu. Kune vanhu vari pabasa vasiri pabasa. Wachauri kushandira achitoboneka. Saka pakadaro namatirwa vanhu vasingashandi unofana kutosumuka kuti ndane revelation. Ibudasa kutsvaga basa. Kune ari kamurume but anoziva kuti mashirikadzi gurupu racho ndiriko. Pamunoziva pamwe pacho. Iri revelation inoziva kuti zvinhu zvatonzi tinazvo izvi. Hapana. Mukadzi in the presence of Jesus nobangatayo mukuru. Pani chandazi ukangouya pazvokwadi. Inoreflecta mauri. Inokuratidza. Shoko raMwari rinokuratidza zvauri chaizvo. Kwete zvauri chaizvo according to God. So mukadzi in the presence of Jesus ndopakaroti anonzi husband handina but meni kune iriko. Saka mazwa hanzi husband. Kwete meni husband. Zvikanzi mukuru panoti husband apa handina. But ndangochovha zvokuti mamu 5 tasvika kuti mamu 6 but chinonzi husband ndochanetsa. Jesu akati ndochokwadi manje. Apa wakutaura chokwadi manje. Osapane paunozvinyepera uchiti une zvauinazvo iwe usina. Zvaunotozodiscover pakati pevanhu vanazvo kuti saka handina. Osapane zvimwe zvekuti unongochichaina manje. Wozoona vanhu vari namu tozonoti zvekutambisa muchaina kwacho. Vari patsime vachikurukura. Anozienda kushedza murume wako. Ubvati handina. Nyaya ndokubva yabviswa ikoko. Yadzoka futi kumvura uko. Zvikanzi inini manje mvura yandinayo. Kunati murume ari kumba akutuma mvura. Nokuti ndiyanoda kunwaka waina nochera mvura yefamily kuti murume ari kumba ano. Inini manje handikutume mvura ndinopa. Ndinayo yekuti ndikakupa mvura mhenyu inorarama mauri chinova chitubu. Why? Nokuti yaJacob yepanze chero atanga kusvika akakanda zvaakanda kunofa musha wese.
Kurati chese chiri outside that is permanent, usati trust. Nokuti any man can tamper with something outside. But shandauya nacho mvura yacho is the Holy Spirit. Kuti kana ndakupa mweya muchene nawo, anotangira mauri kwete pauri. Nokuti zvinhu zvinoitika pauri zvakasiyana nezvinoitika mauri. Nokuti chese chauchava nacho panze chiri temporal. Any man can tamper with. But chiri inside atitoreki. Problem yemvura yaJacob inopedza nyota for now. Mangwana unzwa nyota futi. But mvura yandinayo ukainwa chinzwa. Jesu ana kuti ukainwa inopedza nyota. Zvanzi ukainwa hauzonzwi nyota. Kurati inopedza kanoita kuti unzwe nyota. Tsime rakacherwa naJacob, it's a system in outside. Jesu vhakeri rake rine wisdom. Anounza improvement. Kwete kurwisana. Revival. Rimutsiridzo. Akasvika akagara patsime, haana kufushira tsime nyangwe achiri oposa. Haana kuya neshavhi wakati arichamuya semadhanga otozvidira jecha toda kupadza matsime mashinu parapa. I've seen people who criticize others instead of building each other. Kune vanhu vekuti asati aparidza takambodira jecha mazita evamwe vanhu kuti muziva kuti munhu waMwari auya. Jesu anoziva kuti isu naJacob pachedu Mwari ndiMwari waJacob. Izwa hapana Jacob paakafamba achiti ndiri waMwari. Mwari ndiye aifamba achidaro kuti ndiMwari waJacob. Kudati ainodana nemumwe ndiMwari. Iye Mwari pachakare waJacob ndiye Mwari futi waAbhurahama ndiye Mwari waIsaka. Kudati Mwari ane vanhu. Ukaona wakuzviita munhu waMwari autaura asiri. Mwari haana munhu ane vanhu. Ndi Mwari waAbhurahama, waIsaka, waJacob. Wati ndini munhu waMwari ndasara makawanda. Problem ndeyekuti vana vacho hatizivani but mudhara anotiziva zvake. No problem yakaita Elijah zina ndini ndegambori kuita ndasara. Mwari vakati variko vasina kupfugamira bhari. Iyo yekuti hampinde mese hazvina kuti uri wega. Variko. Ndaigara ndichiudza vana vangu this illustration kuti pakayakona achikubvunzai panapa kuti mufamily venyu muripo vangani vana. Imi sevana vangu munogona kuti muri 3 nokuti muri 3 pano. But kana ndakambomutisa kukwekwe ndikanzi une vana vangani ndinoti 4. Imi munogona kutoita nharo nei nokuti hamuzivane but ndokuzivai. Nemukoma wenyu ari panotora. That's the truth of the kingdom. So Jesu haasi kufudzira tsime. Ari kuziva kuti rakakusustain for a time. And yakaita kuti ive meeting point itsime raJacob. Kureva kuti panogumira mumwe muMwari anosumudza chimwe chiyero chekutanga muzvimwe. So haasi kupikisa Jacob, but Jacob wakacreate a system yekuti Jesu awane pekusvikira ataure nechechi yake iri test. Maifanonwa zvaJacob, but Jesu haana kuya kuzopikisa. Auya kuzounza improvement. Zvikazi pano program ichiri yemvura, but the levels we are operating now, ndakukupai chinorarama inside, which is the Holy Spirit, not outside. Ndauya nemvura menyu ichagara mauri. Iyoyo kana yaa mauri, inodhila nechinoita kuti urambe uchinzwa nyota. Iyo pane pamwe patinogara tichiudza kuti I always tell people this ndiri muvhangeri. Kuti era yatakaita kuti tiregere kuina masouls as fast as possible. Jesu asati auye challenge 1. Takapresenta gospel in this way. Yekuti itai zvakanaka. Siya zvakaipa muye kuzonamata Mwari. Yet order chayo ndekuti uyai kuna Mwari akanaka anosisa zvakaipa. Nokuti ukaona wasiya wega usati wauya chiregera kunoita ikoko. But zvinoita kuti ufanirwe kuuya uri kuuya nokuti kuna Mwari anoita kuti zviite. When preached the opposite way. Takaudza kuti divai right kuti muye kuzonamata. Yeti munouya kuzonamata Mwari anoita vanhu right. Nokuti ukatoita right iri ikoko, hapana ndidye kuuya zvatofamba izvi. Wese anoda kuroora kuti ave nemhuri yake, ave nevana vake. But chinoita kuti usafare mukadzi akauya nevana 4 kudhara chii. Unonzwa kuti muda kuroora ava 4 vakapedza secondary matopa ari 9. Unonzwa kuti it's an insult. Amene pana angafana kuti uda kuroora, uri jaya uda kuroora. Wonzwa kuti upenyu unonetsa kuchengeta vana kuti uyu mukadzi ane vana 6 ende vese vatori pabasa wandingotora unonzwa kuti aiwa
ndikuda mhandara ndikuda wangu sei uchida asina vana kudhara uri kuti ndine ability as a man to produce kids. Saka Jesu ability yake yeropa rake yekunatsa vanhu akawana vanhu vachiuya vari right. It's an insult to what he's done. Saka rake akatokobva kuti vaudzei vauye ropa ririko rinosuka zviri nyasha dziriko dzinoponesa nemunhu vanhu vanhu ngavauye. Iyo statement yekuti uyai makadaro ine wisdom dzaMwari ndeyekuti uyai makadaro nokuti kana mauya hamurambe muchidaro. Iye ndiani ngaakudaro mamuri? Somebody ukakune night saka kuna vakomana vaipfuta 40 kana kubva vatsika 40 vakapinda muchechi vakomana vari padhozi kanzi aiwa achitoti mupinde munovhiringa service mukati vachinetsana padho mukati ndobva mashedzerwa prayer saka ngatinamatei prayer line yakabatwa navakomana vari padho vari kurambidzwa vakanzwa statement yekuti baba tiregerere zvatokutadzirani avatadza vari kunzi mupinde vamwe vaifanira kupinda vari kuregererwa mukati pakaita noise kuti kutotinonotsa vamwe vari kutoregererwa mukati Jesu nemukadzi patsime auya kuzointroduce the Holy Spirit nokuti kana ari mauri ndiye anokupa a descending spirit mweya wokunzvera zvinhu zvaMwari. Anonamatwa mumweya mutsvene anofanirwa kunge ari mumunhu. Mweya mutsvene ndiye anokupa the revelation zvizaruko ndiye anopena your eyes to see the truth. Chinonzi truth pashoko raMwari chiri deeper this way. Paunoverenga panapa yawanzwa iyi I see not the truth. The truth ndo zvauchakudzwa namweya mutsvene zvachinoreva pane zvawanzwa. Andida kuverenga vhesi yandaverenga. Dai tatopedza nokuti manozonzwa shoko raMwari. Vafanira kuti munhu waMwari hatidi kuwedzera kana kutapudza. Manzo kutanzwa toona namangwana. Chaita kuti urambe wakagara uda kunzwa zvisina kuverenga. Zvazvagarira vanhu zvisina kuverenga ndozvagarira. Nokuti zvandaverenga vanhu vakati vasikuenda. Kuti you now know what is the truth. The truth is the revelation iri kutaurwa naMwari today. Nokuti yandaverenga yematsime iwawo uite zvematsime enda hausino mukadzi weSamaria unotonzi George. Kuti uda kuziva kuti ipapa Mwari vari kudii muupenyu hwangu nhasi. That's the spirit of revelation that brings you the truth. Unoziva here kuti zvokwadi ikashayika mumunhu mweya wokuda kunamata uripo unoita manamatiro ekuti unopedzera wapesana naMwari nekumuda. Vanhu vakataura Jesu vakaisa pamuchinjikwa vakadzokera kuna Pilate vakati nhasi Sabata toda kubvisa mutumbi pakrosi. Vanhu vezvinamato vamuroverera mangwana vada kubata Sabata ravo kuti vada kutamba Sabata vasina Mwari. Iye ari muguva vari kuSabata. Chakavapa kupesana naJesu kusamuziva kwete kusada Mwari. Kusaziva the plan of God kuti Mwari ndiye waunza mwanakomana wavo. Saka vainetsana vachiti iwe haungaiti mwana waMwari wedu. This is blasphemy. Munoziva kuti kune vanhu vari kutuka Mwari nekuda Mwari. Nyaya yekuti havana mate mumweya nemuzvokwadi mweya unonzvera unovazivisa chokwadi kuti God is involved pazvinhu izvi. Nyangwe zviri different pamaonero ako. Yield to the Spirit of God akuudze what God is doing. Jesu achiuya achifamba pamvura kuna Mark chapter 4 achiuya achifamba pamvura. Vadzidzi vake pavakamuona vakatya vakati this is a ghost. Uri kuona solution ikauya usati wakuziva kuti ndo zvinoita Mwari unotuka Mwari. Why? Vane experience yaMark chapter 5 yekuti Jesu akakumbira bhoti raPita akaparidza akatsika mubhoti raPita. Saka vanonamata experience kwete nerevelation yekuti kudii haambofamba pamvura akatokumbira rimwe bhoti. Saka dhera anosiya kukumbira mabhoti otanga kufamba pamvura haanzi God anonzi ghost. Mwari haanamatwa neexperience anonamatwa nerevelation nokuti anototi behold I'll do a new thing. Kunoti pamwe pacho anogona kuita chinhu chinotoshamisa unewo chausati wakuziva kuti ari kuita. That's why it's dangerous kuti usikore kucriticize vanhu vaMwari nokuti vari kuita zvinhu kwete mumatradition nemafungiro ako. You must yield to the Spirit of God akuudze nokuti pamwe pacho Mwari unoita zvinhu zvitsva zvaasati aita newe. Kana ari blind Bartimaeus anombonzi kuti ndikuitire Jehovha ati ndoda kuona ndichiona. But pana John chapter 9 murume anotorwa mavhu okanyiwa pasa obva iswa kumeso onzi enda unogeza. Jesu anorifeya munhu Samuel.
In statement yanofarira ndekuti Jesus my last bus stop. Chikadazoverenga vhesi yende kanoti ayo pane nyaya. Nokuti we don't have the real truth. Who is Jesus? Can I explain who is Jesus? Nokuti vanhu vanoziva Jesus as a person. At other level, John anoziva as the Word. At another level, the Word was also with God and the Word was God. Those are dimensions of Jesus. As I was also going to like to go. Jesus, yes. John 1:1, in the beginning was the Word. That is also the Word. The Word was with God, and the Word was God, is also God. So those are dimensions in Jesus. But when you talk about the Word of God, you are talking about Jesus. Yes. So he's a person, is also the Word. Mukadzi ane issue of blood akabata mupendero wehanzu yaJesu akapora. Jesu akati kudii? Pana andibata kwete pana abata hembe. Saka mubvunzo ndokuti Jesu ihembe here kana kuti munhu. The dimensions of Jesus. Nokuti ukasadziziva munhu haasi kubata the person but ari kubata the hem, mese muwana the same healing. But ufamba uchitoti aiwa iye haakuziva anokuti ndakubata. But iye ari kubatirwa hembe anoti ndabata. Worshipping in spirit and truth. It's a dangerous statement. No, did you know the chocolate is more than what you know? And the chocolate is so dynamic. Jesus wacho miracle yekutanga kuchato. Iye usikade mchato wacho wokuti Jesu atina chemchato ndakaenda kumushando zorora kudenga. Paridza Kristu. Ukatoparidza muchato watoparidza dzimwe program dzaKristu. Nokuti paakatoyamba nyika kwaakatotangira kumuchato. Mwari akapata mubasa mugadheni. Ukatotaura zvemabasa kutaura program yaMwari amupa mabasa. Mugadheni kusati kwaane kambani Mwari vakatomunyora basa katisamusenza yavo. So there are times yekuti even ukataura kuti uchadya zvakanaka muupenyu hwako dzivakutaura zvedungu chete zvekudya. Munhu aiswa naMwari mugadheni, first gospel eating kwete kunywa. Idyazve Mwari vakaparidza chikafu. Kuti munhu varove chikafu chikaitirwa musha. Haana kuti ngaadzane ngaite prayer. Zvakazouya later, first gospel eating. Why? Because people they don't know the truth. Who is Jesus? Good life is the shadow picture of Jesus. Healthy is the shadow picture of Jesus. Did Jesus say, we are preaching Christ. That's the blood of Jesus. Nokuti wakaipa akauya kuzoba kuparadza nekuuraya. Chirwere chinoparadza utano hwako kuti usvike mukufa. So when we preach healing, we are preaching Jesus. So sometimes the church are not the truth about Jesus. The people that are saying Jesus is yekuenda kudenga. Yekuenda ndirambe. But in one prayer line, you know, thy kingdom come. Tisati taenda ikoko kunoya kunoko. Indakati munhu kana wapinda basa usati kasika kubvunza pension, bvunza salary. Sei uchida pension. Pension uchazoipiwa mazorora machembera mashanda. So ufapiwa isalary mabonus. Unomushukuru mune mabonus, mune masala. Munozoenda henyu munogara dzimba dziri kudenga. Pano futi pane dzepfuma. The challenge be this way. Somebody hey, receive your house, receive vangeli iroro. Ngati manje kana receive vangeli chintu chinonosa kuendawo. Zvanzi zvinovaka futi. Ira kuramba kuti zvanzi ndokuvakira pekugara. That's why I chose to help people this way. Kuti usave nemweya unokasika kuenda. Usvika paconstruction. Ndinomunonosa hantu kunovaka nozozonga. You are not going to be able to show us what you are talking about. You want to talk about life is a gift from God. Mukadzi weSamaria naJesu patsime anopa picture yekuti handina the truth but zivo mweya wezvinamato uripo. Isusu baba vedu ndiJacob ende Mwari watotonamata watakamira isusu achatupa Mesaya. Mesaya akauya achatiudza chokwadi.
ari kutaura naMesaya kuti Mesaya achauya. Zvingani zvakamirirwa nevanhu zvakauya kudhara. Handakamirira nguva yaMwari. Nguva yaMwari iri stubborn kudai so. Wakamudza statement kuti God is good all the time. All the time God is good. Saka nguva yaMwari any time because he's a good God all the time. Aunozvinzwa. Nguva yaunoti nguva yaMwari usatogotamba naye manje. Because nguva yaMwari kunoteta nhasi. Because he is good all the time. All the time God is good. Saka pana time Mwari panozonzi ane power nokuti agara nemasimba ose. Saka haende kujima akasimba kudhara ndoakasimba ose. Ana time anozonzi golino Mwari ane simba. He is the same yesterday, today and forever. But sime baita mukadzi ane mweya wezvinamato. Rekunamata Mwari anorida but chiona character. Kuvarume ni champion. Pakunyima wesi. Anowezi apenyima na Mwari wacho. Iye akamirira Mesaya achinyima Mesaya. But ndinofara kuti mukadzi uyu haana kuzonwa mvura yaangainga. Nokuti ukaverenga fedha rinoti akakanda chirongo chake pasi. Akatora chirongo chaangauya nacho the bucket akakanda pasi. Akamhanya muguta nevhangeri rekuti pane murume wandaona. Osa chakaita kuti Mwari vambotendera kuti madisciples 12 atumwe kunotsvaga chikafu chingwa. Kumba kana muripo 10 chingwa chevanhu 10 chikatumwa wakani. But ibazanzi vakaenda kutsvaga chikafu vari 12 Jesu akasara ari 1. Kunoti vanga vasina kutumwa. Indakaziva pakaigara nemukoma wangu. Mai guru vaiti vakashanya ndaitumwa. Saka ndakaziva ndakura kuti ndaidzingwa. Ministry ya Jesu wisdom. Unotumwa zvekuti gonoziva kuti ndasina kutumwa. Why? Jesu ari kuziva the impact yaainayo concerning this woman. Ndei mukadzi uyu ane record yevarume. Saka akadzoka muguta achiadvertise murume. She will attract more people. Vanhu vanomutenda kuti ukaona uyu abvuma kuti kune murume. Ishasha zoona. Saka akaita sei murume. Because isusu takambotandara naye mukadzi but haambira atiadvertise. But indakutaura nezvomudhara so. Background yake yakaipa. God turned that background for a breakthrough in the kingdom. Don't despise yourself. Kuna munhu ari kudenga anoshandira kuipa kwekumashure kweso. Zvikava nemeaning nechirevo chinotransforma upenyu hwevanhu kumberi. Ufeve ihwohwo hwakaita kuti akapinda muguta achiti ndaona murume. Varume vagare pasi kuti murume rudzi akadarika isusu. Nokuti isu takambotandara nevaunobvira vatiadvertisa. Saka akahwina guta. Kwete nekuda kwezvimwe zvinhu. Character yake in the presence of the truth. Yakashandura guta rese. Akati Mwari haashande neyo ndozvaaifunga. Anokwanisa kushanda neyo. Kana dhongi rabhala muchaira rakasvika pakupiwa power of speech dhongi. Rikarova gospel dhongi kuti mugara pakaipa mumberi. Dhongi. Rikasvika kuti hapakaipa. Musainde prophet musainde. Dhongi. Rikapiwa meso ekuona zvemoya rikaona. You are more than a donkey. Problem ndeyekuti mukadzi uyu guta rine zvaremuziva achiita. But on this note, haana kuchera mvura. Problem ndeyekuti ukaramba uchinwa mvura traditions, you miss the revelation. Ukanwa mvura kwayo hautaure dzimwe nyaya unokutaura Jesu chete. Why? You are preaching the truth. Why? Because Jesus is the truth. Vadzidzi vakazoti vauya vakutoshandiswa kuti ndakaitaura nemukadzi. Usakune zvimwe zvokuti Jesu unotoziva kuti iwe ukaramba uripo basa rifamba. Chigaro chiripo kuti disciple Peter panoziva kuti Peter kana aripo mukadzi hatumike. Mwari ngaasungudze vanhu vese vanotadzisa kuti Mwari ashande nemuchini. Vese vakamukomberedza kuti zvako zvisaite. Kuna Mwari akarongeka. Ndinofarira mukadzi anonzi Rahabhu. Chakaita kuti Rahabhu aoneke Mwari vane favor vakaita. Vanhu vese muJeriko vakafa. Why? Nokuti aizikanwa kuti chifeve. Saka Mwari vaiuraya ma11 evidence. Kuti wese akatadze Rahabhu oro vachazoti hey rova pasi. Ndoda kuti munhu arorwa.
Rabu, imagine Diana or Wapanama, and Jericho, why do you watch? Which Baba Manura? What time would you pull? But whatever was that, I don't tell his hand, let me make this declaration. May God silence every negative voice concerning your relationship, concerning your business, concerning your life. May God silence every negative voice in the name of Jesus. I'm not sure what I'm saying. Why you know what I'm saying to the women and the hands of the Lord? You don't know what I'm doing. Because I'm not one of the Zamabu Master. You want to like say there's no one who but Kanyara. You don't know what I'm doing. What did I want Manyara? What should believe is a woman? Mukazi uyu nyasha dzamuira dzakaita kuti akande chirombo pasi. Kuramba ukada kuoperate in the spirit of God. Move away from traditions. Get the revelation. Tradition is not bad. You know what bad can I have to interfere with the revelation of God today. Sakabota ine magrazi mawiri kavyumira paside windscreen pamene kukura kwegrazi kunokudza kukosha kwazvo kuti vakadika kuswera kwakuru hombe ndopa muri kuenda ndopa masatira mota ndokunofokaswa izvi zvidiki kungopota muchingochekawo zvenyu nokuti ukafokasa pavyumira you collide with your future. Aone ndo nhamo inaofanira vakuru vakuru vari kuti chechi takabva nayo kure vadii vadatoenda nayo kure saka pane vasvika nevari kuenda kudhodzana ava vakabva nayo kure vasvika avadatoenda nayo kure saka vakuti yenda idaro shuwa yenda idaro but mwari akudaro. I love statement kuti mwari haashanduke is true but hear this haashanduke kuva mwari but ndi mwari anoshandura zvaada kushandura. He is the unchangeable changer. Mwari wedu aridhani andofambira nawo nenguva zvo ndo zvakamba kuti nyangwe Jesu akaita miracle chingwa chikawanda hove dzikawanda chakasara sema leftover iwoyo ichingwa hove dzakapera ndaita kuti asi hove dzine nharo ka John chapter 6 Jesu akawanza chingwa nehono paakapiwa nekamukomana zvakawanda but chakasara is left over kuti kuve netestimony chingwa 12 mabasket fish hakuna saka hove dzine nharo indokazvitarisa chinonyanonaka chii chine maproteins chii chinovaka muviri zvakati imwe starch but iri kuwanda indau zvinovaka muviri zvichipera pachisara starch ndakadiscover kuti problem haisi kuti pasimba raKristu type yevanhu vainawo traditional background yavo history dzavo dzinodinaya access yekuti pawedzerwe fish. Why? Nokuti tiri quarters emadisciples akavatora kufishing saka mumusoro watoni mazita emabhaya kudhara ukamusara ichitswandai wani kuende Peter hawani kuende ozakune zviko zvokuti mwari vakada kuzviwedzera pauriso vatozauta uchawanikwa nokuti izvezvi kunorobva muchechi zvishare 2 rooms and you believe God for a full house vatozauta uchauya nokuti pa 2 rooms pacho umurova ko pa 7 utoregera zvo usatadze fishi dzako kuwanda udzavasati vakwa usatadze fishi dzako kuwanda mwari uyo ane nyasha dzekuti nemari yaunochemera anogona kukupa promotion mari yacho ikawanda but ari kuona kuti pashoma pacho ipa akusudada ikuu nesutu imwe chete iyoyo auporese munhu wese wese usatadze hove kuwanda ende ipamba vanhu vanosha vakasiva kuti chatitadzisa fishi kuwanda vadzidzi nokuti vane matitles ka osa munhu ane title ari dangerous akaita mesa unofira mukunyara. Jonah was a prophet chakakodzera nokurasikirwa nezvinhu mboti ndi prophet
Thank God for Jonah. And a good spirit. I don't know much about Isangano. Put the papa and go in Zai. So I'm married to go with Jonah. You know what? I want to prove it. Jonah was a good prophet. I had a congregation who was from my business in the Bas. But when I'm covering them, Sissina. But I didn't want to see someone. So I'm fearful. I'm not one. Who knows a prophet? Whether I'm big, I'm going to use that. And the Jonah don't go down. Life you understand on the Ventamush. What are perfect numbers? So we must worship in spirit and in truth. Somebody knows the kind of church. Vakoma Joseph vaitotakura mari inotenga chibage icho chitengeswa naJoseph ningina wavo. Nade vakazviziva vaitotakura masaga ekunozadza chibage vete mari. Saka vona Joseph paakavaziva akadzorera mari musaga. Ivo pavasina kumuziva havana kufarira mari yemusaga. Vakati hamene zvakakuitika. Osaka wese asingaite chakanaka muna Mwari pakaitika chakanaka anototya hafari. Akatoti hamene zvakakuitika ipapo. Lemanyimira unoita pakaya munhu achida kupa kana 20 rand unoona kuti thank you man of God asi pakaya munhu ane 6000 rands unotsvaka kuti mabva nekupi munooneri unotosuspect akwese ati ndiri Nigeria kuti ndangurai unotoziva zvakanaka kuti zviitike paniri azvi pakaitika zvishoma but zvakanakisa nokuti nemi unozviziva zvandiri vakoma vaitoziva kuti isu tine mweya wekutengesa kunyinda nekuda mari ukozva kuti takupiwa mari nemaniro atinoita but Joseph knew his brothers. Thank God for Joseph. Akaziva kuti kusaziva ndokubuditsa mari rega ndivadzorere ndozozivisa kwavari. When you don't worship in truth, you can be abused in the name of God. Aaron paakagadzira Mwari chimombe panapa. Do you know kuti vakavetwa collection yeoffering? Akatora maringi, akatora mabracelet, akatora maearring egold, akaumba chimuru. Kurati ministry ya Aaron ya fake gold yakatanga negiving. Iyo yemusaziva Mwari chaiye unomupa. Agadzirwa vhangeri varatidza ndiye Mwari wenyu akakubvisa Ijipita. Iye ari munyowani achangoburwa. Ndiari kudzaka kuti makauya kubva kudhara. Unoziva kuti vanhu vasingazive shoko vanonamata zvese zvese. Nokuti ukaziva shoko kuti haripindirani nezvagadzirwa unosiya. Church ziva shoko. That's the truth. Rizive. Ndiye Mwari wenyu akakubvisa iye ari menzi. Uyu achakugadzirwa ari fresh uyu. Ari kutodziya ati kubva pamoto unodziyiswa. Once takabva naye takabva kudhara kaisi. But nokuti chechi yacho shoko haina. Amen. Mose akaburuka mugomo service iri pakati vanachitamba. And Aaron akati Mwari sei. Nokuti promise yakanzi muri kuenda kuKenani kune huchi nemukaka. Mukaka unobva pai. Saka akagadzirei. Huchi ndewerudzi golden color. Saka akagadzira golden calf. Kuda kuti promise yenyu original ndakupai fake. But nokuti hamuna gospel truth, you worship a fake God. Promise uchide mukaka unobva pamombe ndokubva uri pamombe. Kuitira vana vasingazive kuti mombe iyi ine nyatso dzesimbi haikamiki. Basa pane zvokwadi unoone zvibereko mani. Hatine nyatso dzesimbi ndono mukaka izvi. Patakabvinombudza kuti right now we are now dealing now here. Basa pane dzimwe nyatso dzisina mukaka mani. It knows the truth unoitsvaka weka personally. Auchakirwe. Nokuti the truth yandinokupa ini ndo the truth yandaresearch ini yandanayo. Saka kana iri fake yangu kwauri inoramba iri truth. Munhu asingazive original pound mari yekuBritain. Ukatomupa izvezvi fake pound haapikisi. Anoti munhu wacho mabvane ndoma pounds kare. Unototestify kuti hama dzangu kutobatawo mapounds vara nhasi. Iri fake. Why? When you don't know the truth, fake becomes the truth. Ndakakura ndichikudza kuti kuprofita nekumapostori nokuti tainoprofita kumapostori. Zvakadazoverenga kuti aiwa chipo chamweya mutsvene kuchechi. Kwete kuchechi yechipostori kuchechi.
Asi unofunga kuti chinonzi chechi kofana Mwari anopinda apostori. Apostori ndiye akapindwa naMwari. The truth ikashaika. Tunaita kunamba tulo wese. Mweya muchena akashaika. That's why vadzidzi vakadzika Jesu musaite basa endai munomirira mweya muchena. Musatongoita basa endai munomirira mweya. Kuna kuti imi mutonde mweya webasa but hamuna mweya muridzo basa. Pamawosozvinzwa. Kune mweya webasa. Saka Jesu pakuvati mirirai mweya, aitozati vakasanzi mirirai vanofana kurova. Isaiah chapter 6 from this one. Isaiah anoti gore rakafa kumbuzi yandakaona Mwari. Aigumire pano. Zvikanzi Mwari ndokuvavati ndingatume ani. Isaiah akati ndiri pano. Bvunza wangu ubva wati ko ainyora Isaiah chapter 1 kusvika chapter 5 ndiyani. Nokuti Isaiah akatumwa chapter 6 kana. Saka munofanira kuita Bible zviri kuita zvinyowani stereki. Zvinyatsofukawo. Shuwa zvirimo zvirimo. Akutori kutotaura nevhesi. Jesu akari vegetable. Pamiedzo yese akaedzwa naSatani. Aingoti zvakanyorwa zvichinzi. Papi aiti zvazvako izvo. Zvakangonyorwa nene. Jesu akuti mascripture. Vegetable. Jesu akuti kana Corinthians 6 verse 7. Mafanisa Jesu akuti zvakanyorwa zvichinzi. Zvirimo. Aida kupa shungu yekuverenga. Amadzangu kuverenga Bhaibheri achisi chipo chido. Hakuna munhu ane gift yekuverenga Bhaibheri. Kune munhu ane chido chekuverenga. Saka munoti handiverenge because ndikariverenga so handinzwi. Wakaipa kutokurwisa. Muranda wakati asakariverenga asinganzwi. Mwari vakanzwa kuti haasi kunzwa. Vakamutumira Filipi. Chinotumisa help naMwari kusanzwa waverenga. Kwete kusara. Kuriverenga waregera kunzwa unodenda denga. Mwari ari palevel yekuti anotonzwa kuti haunzwi. The truth inoita ichi upgrade zvokuti chawaibvoti chokwadi kudhara hachisi. Indakata 1987 ndokanaita grade 7. Takanyora inzi content zvikanzi name any two SADC countries dzine diamond. Ndikati Zimbabwe neBotswana vakamaka Botswana vacheka Zimbabwe. Hakuna iri Zimbabwe diamond. The truth ino upgrade kwa Bruno. Ungamudaro chimaki rone rimwe doko. Munhu asina kukusika nokuti hauna kwaunoenda. That's the truth. Mwari akakusika anoziva kuti pane kwauri kuenda. Usapakirwe bhuku nemunhu asatamba basa rake. The truth ine chekuita kuti nematurity begin to grow in the things of God. Ndiri mfana taiti tikabva kumusha kwadi kudombosha watikabva kumusha tichiva kuHarare so. Ndaiona miti ichimhanya. Pana kuona miti ichimhanya. Mazuva ano aichamhanya ufunge. Why ndakura ndakuziva kuti bhazi ndonomhanya. The truth ino upgrade us. Maturity reveals the real truth. Kune chokwadi chaunoti chokwadi nokuti uri mudiki ndo chokwadi chako. Ndiona kuti munhu akagara murima anokutama anoona. Urati rima harisi rima. Rima chiedza kuna vanhu vanogarepo. Ambuya angu vaiti vanotuma makambu mukitchen so ndaimira padhoti chichika muna light kumusha. Vaindibata ruoko upinda neni kuti chichi muchagira kubaira. Vakuona murima ino. Saka pane mambo kuti unochiedza nharo uri murima nokuti wakuona. I'm sure my friend is good. I want to go to a conference. Church, the truth, you know that we take encounter with the word. Ukatipa akasangana na Jesu. Don't they regard handina murume. Kurati ndane revelation truth. No Jesu wati in fact. Kurati kune ma facts kokuita original truth. Ma facts are on the ground. Aruti warume wazudai Israeli kumba kuti umwe. But the truth hauna. But when you encounter the word, the truth begin to spin in your mind, in your heart, in your spirit. Usati ndasina Bible. Chimwe zvese nongori nazvo. Chausina Bible. Ino Bible ramuchiti faith comes by hearing, and hearing by the word of God. You are not the word of God. And you shall say usina faith. Ichokwadi unechivinda una faith. Nokuti faith comes by hearing. Chivindi unokuita kuti hatonamata saka zvinoita chivindi. Faith, it comes by hearing. And hearing by the word of God. So Satan kumwe
Ukanisa wakuramidze kuita nokuramidza kuva neshoko racho. Nokuti ndochinhu chaakatiza atempta Jesu. Yaiva test of knowledge. Saka Jesu akakunda achiti kudii? Anoti mwana waMwari ndakabva kudenga ndatopedza 40 days. Ndakati fasting inodzinga Satani. Ndakazoverenga nyaya iyo ndikanzwa kuti Jesu achitopedza saka ndo paakaona. Anozouya kupedza. Chinomudzinga knowledge. The truth of the word in you. Nokuti real fasting is only abstaining from food. It's eating the spirit food. Right. Why? Nokuti ukasadya sadza usingadye kuti remweya idro. Yeah. Izero hauna kutsanya kwese. Nokuti kutsanya kuda kuti munhu wemukati asimbe tichidya zvemweya. Manje wemukati wacho haadyi agara achitsanya kudhara wakutsanyisa wepanze. Kutsanya kuti wemukati ngaambowana nguva yake ambodyawo. Manje unotsanyisa vese wemukati newepanze. The truth ikashaikwa. Tonabata zvese. Zvokwadi yaKristu must be revealed to on a personal level. Saka Jesu ati ndichatokupa mweya mutsvene. Chichava chitumbu chinogaramo. Mukadzi paakangonzwa mashoko ekunzi I'll give you the spiritual water ichagarama with the living waters. Akabva aziva kuti right, munhu wandikutaura naye ndiye murume ainga inini. Kwete ari kumba nokuti uyu anosupply mvura. Wekumba andituma mvura. Wekumba anorepresenta law inodimanda ita zvakati mwana kude ita zvakati mwana kude. But grace dzinokupa Jesu chakadiwa naMwari chikararama mauri unodiwa. So law demands but grace supplies. So the real husband for the church is grace, not the one at home. The one at home is law. And Jesu kana mauri anokupa mweya mutsvene wacho kuti agare mauri. Because mweya mutsvene hakuna chimwe chaanotaura. Anotaura pamusoro paKristu Jesu wakatenda. In spirit, in 1995 kuti mweya ndaifunga kuprofita. Mweya it's a broad term. Mweya mutsvene ane zvipo zvakawanda. Mumwe akati kana usingaite zvinoita hauna mweya. Zvinoreva kuti hauna chipo chemweya kana usingaprofiti, but hazvinoti hauna mweya. Kana usingaparidza zvinoti hauna mweya, zvinoti hauna mweya wacho wekuparidza, asi mweya unawo. Nokuti mweya it's a broad term. Mweya mutsvene anotipa magifts, spiritual gifts akawanda. But ari one mweya mutsvene. Saka mumwe ane mweya wekungodzikama so. Hausai kungozhamukira so isanye kuti pane mweya usiriwo. Aizve. It takes somebody ari machiwa kuziva kuti pane mweya usiri kwapo. Even munhu asina kunamatirwa. It's not so that munhu ane demoni kana akamanifesta. But kuna amai vakaenda kuna Jesu kuti mwanasikana wawanitswa nemweya yechina. Pasina munhu amunamatira vakatoona kuti zvikitwa nemwana uyu ndo mweya chaiwo. Hakusi kufunga kwemunhu. Uyu wamweya. That's why I love and respect Job. Job nyangwe Mwari akamupa turnaround. Chinhu wacho akagona ana kudivorce. Even mukadzi wake akamupa statement iri suspicious. Amai Job vakaenda kuna Job vakati dedi tukai Mwari mufe. Hakuna mukadzi anofira nguva chirikadzi. But kana mukadzi wako kuti tuka Mwari mufe. Watoona kodambo kana usina kuita. Komana amai Job wakuda kashana kuti rwai pasitsana aiwa. Tukai Mwari mufe unomupa kadai. But Mwari vapa Job the turnaround. Haana kudivorce. Why? He was in the spirit. Akadisena kuti chataura apa asadzimai. Mweya musha kwawo. Iwe asataura kugarisana marriage for 20 years. Kati wakagumura nonza umwachudza mwana kuti aundizive. Icho kwari chiri kuti aundizive chauya ende chinorova. Enda uchiziva zveshuwa. I'm sure our time is done. But the truth is, anonamatwa mumweya nemuzvokwadi. Haisi church doctrine. Doctrine of the kingdom. Why nokuti kune mweya usiriwo nechinonzi chokwadi chisiri chokwadi. Kune chokwadi chisiri chokwadi. Chatinogona kufamba nacho tikararama nacho for a long time. Chikatazongobekeni. Bhuku raJoshua chapter 10. Indatofunza kuti Joshua paakanamata zuva rakamira. Chikatazoenda kusekondari kwete kuchechi. Ndopana kunza zuva rifamba. Mumwe anotoshamisika. Asi Joshua futi. Ini ndaifunza kuti zuva rakamira kani. Ndo zvakanyorwa. Kuti zuva rakamira. But ndaenda kuchikoro
kuona kuita kuchechi. Rati chimwe chokwadi ufana kuti pane vini the natural. Zvakavanzika ndezvaJehovha zviri pachena akapa vanakomana vanhu kuti azive. Saka Joshua paari kuti zuva ngarimira haasi kuda zuva ari kuda time. Nguva ikwa kusina wachi vaitarisa time nezuva. Aida kuisa nguva kwete zuva. Saka mazuva akwa kusina mawachi, wachi yacho dari zuva. Saka aida kuisa chakamira inguva, earth ndo inorotate around the sun, not the sun. Kana uchiona zuva richibuda uko richinomira uko, ndinechokwadi kuti raenda uko, but chinditirawo pfungwa zvokuti rakadzokera kunguva ino, kuti patinomuka rinodzoka uko, rinodzoka nguva ifunga pamwe. Imboita pfungwa nhasina kuona raenda kudaona panoti haridzoke, why kuti handava raenda. It's the truth ingori revealed naturally. Saka hana kumisa zuva chaita kuti muna matoo musave relevant. Mwari vakapa munhu dominion on earth and the sun is another planet, it's not earth. Saka Mwari wedu is based on his scriptures. Munhu akapiwa dominion on earth. Sun is another planet. Saka uruona mukasaziva the truth, unonamatira zvakamira kuti zvimire futi. Unonamatira zvimwe zvinhu kuti zvivepo izvo zviripo kudhara. Favor and breakthrough the answer yauri kutsvaga iripo. But you don't have the Spirit of God inoreveal kuti this is your answer. Nokuti Mwari paanopresenta answer pamwe pacho unotoitrita semana. What is this? Yet is your answer for your hunger. Icho Mwari kutakatira mindiro inobva kudenga. But it's half truth nokuti dzimwe mindiro dzakatobva kudenga. Hadzichabva dzakatobva iko kujana. I can hear abundance of rain, 1 Kings chapter 17. Did you, Elijah? I can hear abundance of rain. No, vatuma muranda kutarisa towards the sea, mvura yakanaya. Iye achiti kunzwa ichanaya. Rain inoota zvakasiyana. Water mvura yakanaya. Rain ndo inonaya. Saka in the rainfall inonaya. But paaprofita kuti I can hear abundance of rain. Haana kuti ngatitarisa mudenga. Akatuma muranda kutarisa yakanaya towards the sea. Kuda kuti arikutoziva kuti iri kufanirwa kunaya. Ine chekuita neyakanaya. Kuna kuti dzimwe mindiro dzauri kutsvaga dziripo kudhara. Parati. Mukadzi akanaka anobva kuna Mwari. Ukaenda mugomo ukanamata vanhu vakatsanya ungaburuke nadzimai. Chatanamata munhu washe ndozvibereko zvenyu. Unofanira kusvika paune the truth on the ground yaunoexpressa wega. Mukadzi akanaka anobva kuna Mwari asi anowanikwa kumaraini kwawo. Wega. Ndakubera simuke kunamata. May the truth of the Spirit, truth and nobody, I see natural intelligence, is driven by the Spirit of God. According to the truth of the word, you are already blessed. But my facts are on the ground, things are not okay. So I can rely on the truth of the Spirit of God. But I don't know God on fire, so it's not me. I'm going to say, "Well, no matter I can tell you." But the truth of the word, not the truth on the ground. May God help you. Now, very close to you. But I want the Spirit that can reveal to this is your answer. Zvinokunaka kuti munhu ave ega Mwari vamuka vamupa mubatsiri vakamutora munada Mwari ega. Vanhu vari vega vane zvinhu zvavo. Zvinoona kuti munhu asina chinhu ane chinhu but haana the truth concerning chinhu chaainacho. Mwari vakatsvaga mubatsiri kwese vakashaya vakamuwana muna Adhamu asiri kubatsirika. Kuti suspect yekuoma kweupenyu hwaAdhamu ndiAdhamu. Why haana the truth? Even pakatombonya zvanzi Mwari mukadzi wamakandipa. Adhamu akati tambonizvo. Mukadzi wamakandipa haasi kubhema mukadzi pamwe unozvinzwa mushe. Kana achiti mukadzi wamakandipa ari kuti munongoti kwawo zvisina basa nemiwo futi. Atamari rafika. Awo waiti wangautara nyaya mukadzi. Aiwanzira Mwari chaiye. Zanzi mukadzi wamakuroti mimi kana mamuti kwawo zvinonongekai. Kusvika maproblem akadai. Yet that's not the truth. Mwari akupe problem. Zvatorwa kupi? Yatorwa muna Adhamu. Saka sei Adhamu achiri mukadzi wamakandipa akamupiwa zvakaitika akarara. Kana wakarara usina the truth unofunga zvinhu hamene zviri kubva zvichibva kuno. Une zvinhu zvako kungoti wakarara Adhamu.
sure we can sing so we can pray. It's a worship house. That's all the men are to Mukura to do the way. That the truth is one usashaki wanachapa kubanza ukazoona tukaona shakati siana na mwalimu wako akarongeka ukazoona unapombeka mwalimu wako akengeze safari unaitwa kwa nini kati Yesu akati ninayo na wewe uzozisa church. The truth is your God is enough. Morono na mata akatokana isina ushakati kana ushinda mvula anayo, ushinda mchato anao, ushinda basa anao, ushinda promotion anayo. Kuna mato wako na wako maneranas ishendi pay prayer. That's why you don't take worry for the prayer. Let us begin to pray. Yaba sata kaya kalabosha rida dada siketa yande. I pray for the living waters. I pray for the living waters. Take charge of our destiny. Not that I may forever stay. Not that I may forever Jesus. Not that I may forever. Musita la Jesus. Musita la Jesus. Rida masataka. Mata la bosha. Resete balika daya. Suka daya teleke. Meta baraso. Ika daya. Mata barada daya. Resete la bosha. Rida daya. Masako. Nata daya. Ukalimbali zvinhu zvevanhu panengwa zvinopera zuva rikapisa tsimera Jacob rinopa. Jesu ari kuti rangu rinoramba richikupa mvura. Mwari ngaakupe nyasha dzausingarilai nemamiriro ezvinhu but dzinobva kwaari yeJehovha. Mwari ngaakupe favor mukati mesizeni inoyi yekuti hauchada tsime remumwe munhu. Iwewe pachako wachituku chine mvura yeupenyu. Baba ndinonamata manheranhasi wese akanyimwa mvura kumatsime evanhu. Ndataura tsime rinonzi Jesu. Ndataura zvokwadi inonzi Kristu. Ngavakoneswe vana venyu pano paJamestown. Pakumeya senta Mwari ngafane nemvura menyu. Mabasa ngaapindine mukati mavo. Mabasa ngaapindine mavari. Jesu ngaionekwe muupenyu hwavo. Uri Mwari wakatendeuka. Mwari wakarurama mutsvene wamasimba ose. Give you glory in Jesus' mighty name. Amen and amen. God bless you, church. Unabona kuombea shirina ni kufurahi kwako.
Munu wese tambayo, munu wese limayo, titi Jehovah, madishita pano. Now, yeah, ndakati one at least. Our neighborhoods. Jehovah,
wangu Maranatha uya Jesu uya Bwana yewe Maranatha, Maranatha, uya Jesu. Oh Maranatha, uya Ishe. Kashino Roma, Kashino Reuka. Udorama, Uriwa. Natindea mambwana. Mambwana masikati kwa waneona. Regatinga upashi komera zvekare titenda munhu waMwari ndakutaura ndikati vanonzi revhu vemarevhu havinodi zvitani zvawatanga kunziwa nhasi zvandandichitofunga kurwa mubhaibheri hazvimo but zvaita ndoda kuti nokukasira ndichatsanangura chiri ichi just in less than 5 minutes nekuda kwetime yedu. We want to take our offering. Atiko nokenda pamberi pamwe tisina chino. Asi patiri kutora offering. Patiri kutora offering ndichisema